chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu papa Isabel nthawe ziri kudiana chipinga chodhadhama Tsudzurani TV icho kwa demuri ya Zimbabwe rikandipe kutendana kuvonga zvikuru sei kwamuri matima nawose nyika ino ningateve uchiti mukanyika yeZimbabwe muchende kunze kwenyika yeZimbabwe kusvika kudenga muparadhaisi dzine denga raMwari aiwa ndinorumbidzana kutendana chiri Jehovha vakasika vanhu vakavisa mukati menyika ino vakavaisira ndefenyuro kuti vateerere vagofamba navo asi zvandoda kuti vanokutaura panapa ndiri chitizo kana uchinge wakabata ipapo pauri ipapo ridza muridzi uchiona ri pedyo newe nyora tsamba kana kutumira ikoko ndatibata foni yako fona kana kuridza muridzo asi kana uchinge wapedza kuita zvinhu izvi udza ari pedyo newe uyu uchishevedzera nezwi riri pamusoro kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro the whole nation on one station paka chakari chekuchakari chiri kuti kudini ndine nyaya inorwadza mhuri yeZimbabwe iri kuitika mukati menzvimbo yekuchakari. Nzvimbo yekuchakari yandinayo nyaya iyi ndiye murandakadzi akagara muwanano nemurume wake waasinaye iko zvinozvi wandisina kuzotsvaka kuti kushayika here kana kuti mukati mekurambana. Amai vakanga vari mukati mekurumura ndo kubva vaita vana vanokwana kuita 12 vachibuda mudumbu rimwe chete 12. One anove ndiye mukuru panguva ino ane makuru anokwana kuita iwo 33 years zokuberekwa. Asi amai mararamiro vari kuita vari padambudziko chikonzero hapana mwana kwasa kuvabatsira chikonzero vanotarisika pasi uyezve zvinongoitika zvoita zvinzwisisi. Asi amai vachauya nenyaya panapa nhasi ndiye kuti ndati ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe kuti amai ava vari kurwara urwere hwavo hwakambomira sei chii chiri kumboitika ipapo. Inzwai urwere mhuri yeZimbabwe. Amai ava muviri wavo wese wasviba kuita black ende vari kuita mapundu. Kana vaita mapundu mukoma KB bundu iroro rinosvika panguva yekuti rakuputika. Kana raputika bundu iri muri kubuda zvisikwa zvinenge zvipembenene. Asi kana chinge chabuda pari kubuda zvimatiksi zvinoenda paimbwa kana kuti pamombe zviya kanobuda kari kadiki kubva kaenda kunze. Nguva yakanongobuda kakarohwa nemhepo kanobva kakura nguva iyoyo kuita senge chikwekwe chiri kunze chiya chadya ropa chotobva chatimera mapapiro choita white chakutobhururuka chakutorwa pasi chakuenda. Nguva iyoyo vanhu utonzwa kutaura chiti pane chimwe chapinda. Saka muviri wavo iko zvinozvi uri kubuda zvinhu zviri kubuda apa izvi zvinogona kusiyana siyana asi zvinyaya kubuda zvinhu zvakaita senge matrix zvikwekwe ndo zviri kubuda zvozoita mapapiro zvotobhururuka kuenda. Muviri wavo wese wasviba kuita black. Zvakatanga rini zvekurwara kwaamai ava? Iko zvinozvo vati vaine gore but amai ava vanotiwo vakatanga ari mapundu ende pavakatanga kwanzi makabuda zvinhu zviri 3 ndo pazvakabhururuka zvichienda. Kubva ipapo zvatooma. Saka iko zvinozvi kana vakubuda zvinhu ipapo vanhu vari kusvika kuti kana pakaita ronda rinenge bundu rati kurei ukasvina ukabudirwa nezvinhu izvozvo chii chinoitika pavari veukama nevana vavo vese vari kuvasiya vakadaro. Kutaura kwandiri kuita uku ndiri kutaura pamwe chete neveukama vari pedyo kuti vari kuti hatizivi kuti kana munhu asvika papoindi A toita sei naye nekuti vana akaita vakawanda murume havasi kugara naye vari kugara vega ende kurwara kwavari kuita kuti havachisina mubatsiri vatosvika pakaoma. Vana vandiri kutaura vese vapenyu vari kurarama but hapana mwana ari kuuya pavari wacho vanofungira ndiye mukuru ane makore akawandisa ari kunzi ari kurwara senge munhu anorwara nenjere. Saka iko zvinozvi amai avatambura vataura neni vachiti bhozvo kana dai maikwanisa kuti mutaure neni muri yeZimbabwe vhidhiyo racho riri kuti nonokei ndofunga muchaona zviri kuitika ipapo kuti amai zvavave nematauriro vari kuita zvinhu zvakamira sei zviri kurwadza mukoma kemuipi nemhuri yeZimbabwe muviri wese waita black. Asi kuti vachiziva kuti zvakabva kupi havasi kuziva ende vakangotanga riri bundu rikabuda zvinhu 3 zvakatobhururuka zvichienda. Iko zvino zviri kubuda zvinobuda zviri zvikwiko kari kadika pakanongonzi swatu kachibuda panze kakarohwa nemhepo kanobva katokura kombere mapapiro kakutobhururuka kakutoenda. Muri kuti mapundu aya ari kubuda muviri wese senge iko zvinozvo hapaisina pamunofungidzira kuti nokuti mamwe iko zvinozvo akutombobuda pakambobuda mamwe even kufesi nekumaziso muviri wavo wese. Alright, pakatanga kuita mapundu vakamboendere kuchipatara kuti vambonzwa zvikanzi kudini? Vari kuti ndatenderera kwese kunofanira kurapwa mushonga kuzvipatara ndapiwa but nanhasi kuti ndizive kuti urwere hwandiri kurwara unonzi chii
handizivi. Right, kuchivanhu nokuti zviri kuitika pavari izvi zvinogona kushamisa vakawanda kuti ko kana kuchipatara ukaenda chokwadi bundu rinobuda kazvikwekwe chobva chatomena mapapiro chotobhururuka ipapo. ko kuchivanhu vambokwanisa here kutenderera even kumachechi kuti vabatsirwe? Vari kuti vakaenda kumachechi vakaenda kuchivanhu, but pavakaenda ikoko vari kuudzwa yekunzi vane kuganyirwa kwavakaitwa, but kuti vabatsirike havasi kubatsirika, ende vari kuti vanogona kuvabatsira vari kuti vanoda cheuviri. Ivari kuti handisina chinhu, handikwanisi kuenda kubasa, chikonzero ari kurwara wacho ndindoda kushanda zvakare, handina ari kundibatsira. Ya zvakaoma. Saka izvozvi vana hapana ari kubatsira mai, hapana ari kubatsira mai, veukama vakutotya, vari kugara nani, vari kugara vega. wobikirwa nani? Ipapo mukoma KB ava ndachizama kuti vanava vatori manext door vanotosvikawo zvekuda kubatsira zvezvo kuti hakuzoshayi vamwe vane moyo uyezve vane chivindi chekusvika panzvimbo, but mhuri yeZimbabwe amai vari kurwara ichakare. Vakasununguka here kuti tozovabata totaura navo pamhepo? Mukurarama kwavo hapana here munhu wakakanganisirana naye kusvikira vavimbisana kuti uchazviona? Ndabvunza mashoko yavo mukoma KB, haana kubuda. Dai akadaro mukoma KB taizoda kubatsira, chikonzero izvezvi titori nemukadzi ari kubuditsa ropa rinokwanisa kuzara bhaketi ari kumhangura, asi munhu akamuita izvozvo ari kumuti zvauri kuita izvozvo ndini ndiri kukonzeresa izvozvo. Handiti unozviziva kuti watema nemurume wangu, vari padare pasabhuku, kwete zvekutenderera nekuvanzana. Asi kana zvodaroka taakuziva panotangira vanhu kuti vanhu munogona kuona munhu wekuenda kwaari muchimuti shati batsire, but ava vari kunhingi vari kuchakare, havana ri kukwanisa kudaro, vari ngoti urwere uri kutika pavari. Munhu mutsvuku ave black, chikonzero kana paita ronda paita vaka panotozoda time yekuti padzokere nyama kuita zvakanaka. So ava vari kuchema mukoma KB, maziviro andiri kuita ndekuti vanhu ava vakasununguka. Ya teregaika tikaona mukana tozovabata tizotaura navo tinzwe kuti zvakatanga sei. Tingati isusu pazuva mapundu mangani anoputika, mapundu mangani anobuda anyankwekwe? Havachatozivi mukoma KB, havachatozivi nekuti vanototi zvimwe zvachona since zvimwe zvinoitika kana kuti kwavanogara nako nzira vachitsa kugara nayo mukufamba vachisqueeza paya maybe bundo chirigwandore sei kutovhurika. Chavakuziva chinhu chekuti mubundu mega mega mune zvinobuda mukati, kana rikaputikawo vasingazivi, kana kuti vakakwenya pakapurika vanotoziva kuti pabuda chinhu chikubhuruka chienda, but kana vakatarisa nyeso kuti apa pandasvina apa pese pandiri kusvina pari kubuda chinhu chinozoita sei chinozobhururuka chichienda. Vachiri kukwanisa here kusimuka, vachiri kukwanisa here kufamba kuti vaite mabasa emaoko? Iko zvinhu zvachiri kukwanisa, vachiri kukwanisa. Ya zvakaoma. Regai katizonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini 2 minutes past 10 sudzurai chimwe ndozopaka vadiwa vateereri, right, motivational quote of the day, quiz yedu yanhasi pamwe chete nesports check, nokuda kwekuti Premier Soccer League, Kasolaga Premier Soccer League iri kutanga kamusi weFriday 28 February, mafixtures atovepo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima namose nyika ino makabada chimuti muri nacho chandoda kutaura pano, chandoda kumhanya nacho, chandoda kupfapfaidza. Zimbabwe ndiri kukumbira kuti izvo vari mudzimotokari isai masiti belts, vari mundege vatachiri kubata ipapo, vari kupinda mumugodhi isa belt, vari kutekesa semavhenda, batiriri ari pedyo newe unogona kudona, unosheka ukadona. Andrea simudza mbada tirove pakatsika Andrea iwe mbada tirove kumbira Andrea mbada tirove Andrea iwe mbada tirove pakatsika simudza mbada pakatsika simudza mbada pakatsika. Reporting to the angel, reporting to the angel, reporting to the angel, Jonah, Nicodemus, Leviticus, Simon Peter, Mother Mary. Piorota. Almighty sipaini for the pit and the flow. Afana tu sipekeshana mturaima. Afana tu sipekeshana mturaima. Jumanda wakachuep. Sipini tu horomite. Teni roshuri pinifo. Walk out chuep. Sipini horomite. Teni roshi. Akio roshi. Po. Rikiti. 5 minutes past 10. Papa Bati. Yeah? Papota papinda akirosi. Ndapona kuti
aiwa rega ndizivise Zimbabwe kuti pese patichaita ndimi munogona kungonzwa pane hakirosi chapinda pakati haioneki kunyange mustudio kunyange pakati pavhidhiyo muione inopinda nezwi remweya chireka kuti hakaka po rikiti Vo. Kariba Muroora akaenda pamusha pavatete achirwara ipapo achiti ndine kurwara kwandiri kuita handisi kunyatsokwanisa kufamba ndaisasawo chichiri kuitika pandiri ndarara ndaneta ndichirwara but urwere hwandiri kurwara ndazouziva kuti huri kubva pano saka ini ndandibve pano ndichafira pano. Ko nhai Muroora uri kurwareiko chirwere chaunoya pano wozoti unogara pano wobva wafira pano hadii kuenda kuchipatara kunorapwa? Atete ndimatete mandibvunza ndini Muroora zvandiri kurwara munozviziva chirwere chandiri kurwara inini ndo chamuri kurwara imimi chirwere chamuri kurwara atete ndo chandiri kurwara but sei muchirapwa imimi musingarapise inini asi murimi muchirwere muridzo chirwere. Kuva Tete neMuroora vapindirana papi pazvirwere zvavari kurwara apa? Ipapo machibaba pati inzwai nyaya yazivikanwa manje. Murume uyu vakadzi zvavanoita vanoenda kumikando vanoenda kumakitchen party vachisangana kana kuti panzvimbo yakafanana netownship. Township zvainoita inogona kubata mavillages anosvika 6, 7, 8 kana 10 asi vanhu mumwe nemumwe achibva kwake. Nzvimbo iyi itori nemadoctors nemashopusi mahombe nezvimakliniki kuri kukariba. Okay. So zvakaitika ndezvekuti vanhu ava vasangana ava mukadzi uyu anove ndiye airwara uyu Muroora uyu akanzi naiwe ko uri kugara kupi? Ndakaroorweni ndatove neimba yangu. Zvikanzi wo so mukadzi aibvunza uyu mukadzi ari kurwara uyu akambodzidza pachikoro chimwe chete nemukadzi uyu vese kusanganisira nemurume akazomuroora adzidza upi pachikoro ichocho. Iye haana kuziva kuti mukadzi wari kutaura naye uyu akazoroorwa futi nemukomana wavaidza naye pachikoro ipapo. Zvikanzi vakutanga kutaura ka ndakasangana nanhengi zvakawanda but cheni pane chini one chakazokundirwadza ndechekuti kubasa kwandinoshanda ndakazosangana nanhengi atouya achiita sei achitorapwa aitouya nemukadzi wake achiita sei achirapwa. So vatete ava vanga varipo futi patownship ipapo. Murume wachona uyu akamuroora uyu anga asipo patownship asi vatete vanga varipo ipapo. Svikanzi akatouya nemudzimai wake saka ipa akapesera kangoti ndakaroorwa kuti ndakaroorwa nani haana kuzvitaura nyaya dzawanda paipa. Svikanzi ndakasangana nanhengi rimwe zita rakanzi ndakasangana naro ndobva remurume wake asati asvika kanzi ndakatosangana naye atouya pane chimwe chipatara kwadhokta achitorapwa but nyaya yemusikanzwa mhino takazokura nemusikanzwa iri akatiuya nemunhu waita sei wairapwa naye andinoona pasina ngozvikanzi munhu waiye achirapwa naye uyu wairapwa uyu munhu iyeye ari kutouya straight paMuroora. Muroora uri pano yepi uya angomira tusa kati kuti Muroora zvikati sei. Zvikanzi munhu wangochitaura kuti ari kurwara uyoyo ndiye murume wangu iye hanzvadzi yake. Zvikanzi waiva shiyo vachirapwa vese vanorapwa vese vairapwa chirwere chepabonde STI. So mukadzi aenda kumba ndokuti kumurume wake ndoda kuti mundizivise kuti muri kurwarei. Imimi baba Isabel muri kurwara but ndoda kuti mundizivise kuti muri kurwarei. Makadhi enyu ari kupi? Makadhi asi kuwanikwa akavekwa. Taurai bosi nyaya yese ndikuita sei ndiri kuiziva. Akaramba zvikanzi alright iwewe kana waramba ndikuenda kunofira kumba kwatete paka kuti kufira kumba kwatete kanzi sotara kuzowana kupiwa dzoka kuno kuiwo nditaure newe ndokuna kukurapisa uta sei. Zvikanzi imimi munomu imimi ndakukwanisa mwedzi muchiti musana wenyu unorwadza hamusi kunzwa zvakanaka muri kurwara. Zvamakataura kuti muri kunzwa zvinoita kuti inini ndisakunetsei. Pamuri kuita izvozvo imimi muri kurapwa asi muri kuziva kuti neni muno mumba inini
munosangana neni kureva kuti neni ndava murwere. Nyaya iri kundirwadza ndeyekuti imimi muniko makaenda mukatora zvinhu zvenyu, imimi pachenyu ndikukoshesana ndikutanga kurapisana. Inini wamakapa chirwere ichi hamusi kundirapisa, zuva nezuva muri kuenda kunorapwa, but inini hamundirapisa. Iwewe nasisi vako chandakuda kuziva ndechekuti sei muchirwara chirwere chimwe chete nasisi wenu. Sisi vari kutaurwa ava bude ndibudewo mukoma KB zviya zvokuti kuna KB kwaya Natasha koziva mumweka aiwa kure vanotevedzana. Apa mukuru ndisisi, mbudi ndiyo mudiki, vatevedzani. amai abodzi apai abodzi, amai 1 baba 1, hapana bvi hapana mupimbira. apo sisi vakarorwa. Sisi vakarorwa ndokuro varara muroora pamba mangwana makuseni. So mukwasha akasvika usiku akadhakwa. Uya unokwasha akadhakwa ndobvatanga kutoti makadii zvenyu baba zvikutomhurusa so light ari kuona nhambwe ari kupinda mumba kuna maisabio kuamai muri kuvarega vari panze kuite zviite sei. Handizive unyaya dzavo dzavari kutaura. Varege kutora mangwana hazviitezve, vano kurara panze sei hazviite. Mukwasha ega kuenda kufamba nemakumbo akiti mama ndiri kukumbirawo zvaitika ndisipo asi handina chandanda kuziva. Ndiri kukumbira kuti amai vangu mupinde mumbomo hambuya murare kana pane zvinotaura zuva rini mangwana. Ambuya ndiri kufamba mutera ndovapinda mumba mangwana makuseni kwakumuka nasati wamuka ndokuenda kunogara zvakare panze. Mukwasha ari kubuda zvikanzizvo. Mukwasha handizivi kuti mudzimai wenyu akuudza here kuti ine mhaka iye ndiri pano. Zvikanzi ndiri kurwara mukwasha. So mukwasha paakaudzwa kuti ndiri kurwara, izvo mukwashawo zvakare ari kurwara. haasi kuzviziva, but ari kurwara kwaari kuitaka haasi kuziva kuti ndo zviri kuitika, nekuti angori nemasaini masymptoms kuti ndiri kurwara but haasi kuziva zviri kuitika. Ende kumba kwake ari kunyeberwa zvakare nemudzimai kuti ndiri kurwara, asi kurwara kwaiudzwa hakudziriko kwaibuda ndekwekuti ivo vasasvika panguva yemafaro chikonzero vari kurapwa. hambuya vachibvaudza mukwasha kuti ndozvipo. Mukwasha ndakubvuma ipapo akangoenda kunext door akati ndienderewo pamba pangu munonzwa nyaya iripo. Nyaya iyi handiirambi nyaya yechokwadi nokuti inini izvo zvinitori murwere. Vachipedza kudaro mukoma KB tete bhodho rere roga mushonga nguva iri kutaura vanhu panze kuti handi munondishedzerawo munhu vepanext door kuti munondidzura nyaya iri nekuti kumba uku kune mudzimai wangu naambuya kuti tirambe tichichinjana nyaya dzika dzakafanana nenyaya dzemubedroom. yes hadzichaite. vachinosvika pamba vari kunzwa yadhi yese yakunhuwa mushonga kunodai so munhu mukoma KB vanhu vakazosara vabuda yadhi munhu sarai achibva afa. Kutaura kuno kuti mukoma KB vatete vakafa. hanzvadzisikana ko hanzvadzikomana iri kupi? hanzvadzikomana iripo. hapana nyaya yeti yakutaurwa kapa nerufu nyaya yamiswa, but ivo vanhu pachavo pane makakatamwa nekudhonzerana. Iye hanzvadzi shaishai ndiye akatanga kutoudzwa nevamwe kunzi ndiwo wauraya sisi. Vamwe vatya kutoti sisi havana kumwa mushonga, ndiwo wauraya sisi. Wai sisi vairwara chirwere chakafanana nechako, ende makadhi mukoma KB akatozobvununyuka makadzi akatoonekwa anga aina sisi ndiwo angachengetwa neabhuti saka sisi nabhudhi vaisangana sababa naamai vaitochimhanya. sisi vekushaya ava nematambudziko vane mhuri yakura sei nemurume? Vane vana 2 vana vavo vaviri. ko hanzvadzikomana akana vana 2 futi vesangana vana vaviri. right 10:15 regai katimbopinda muchitoro paka bindura right. kubhindura mukoma KB kune amai vakaperekedza munhu kuchipatara achirwara. Amai vacho ivavo ndo vakazopinda mumochari. Vakaperekedza munhu kuchipatara achirwara, vatosvika zvese kutoresa munhu temperature, munhu akutogomera, munhu akurwara.
amai vavo ndo vakazorwara kusvika pakuzobatsirwa nemunhu wavatoresa matembericha zvese, munhu kusvika kurara pasi pemuti achinzi regai tishvedze tasiya kumba kuti kuno ndo zvazoitika. Vachisvika vanhu vachitega ndikuratidzei pavakarara pasi pemuti apo, wanike munhu Sarai akatofa kudhara. Chii chakaitika baba Isabel? Hapana ari kuziva kuti chii chakaitika. Alright, ngatimbodzokei kumashure. Munhu akaperekedzwa kuchipatara, murwere akaperekedzwa nemunhu akazopinda mumochwari. Airwarei? Anga ari munhuwi? Anga ari munhukadzi. Okay. Angaizwa aiti iye dzimwe dzenguva makumbo ake aipisa pasi pawo, zvokuti kana achifamba dzimwe dzenguva aitobvisa bhutsu nekuti anga achizwa kupisa. Akatozoguma kutonzwa kuti chero asina kupfeka bhutsu makumbo ari kupisa, kutsika pasi akuteta. Saka vaitikana kuri kuseni ngatifambe kuchitonhorera tobva neondosei unorapwa toni kuti zvakamira sei. Ndobva vaenda vasvika ikoko apiwa matablets mapiritsi zvese zvezvekuti unombonzigarai apo mune vamakamirira vamuri kuuya. Amai vakangotanga kungoti inini ndakunzwa chando, muviri wangu kupinda chando, ndakunzwa kuda kurutsa. Vari muchipatara kuti vapiwa mapiritsi iwo vakutorapwa iwo. Vachibva ndopiwa mapiritsi vakanzichigarai pamakamirira murwere wenyu kusvikira vati chirega ndibude panze ndiende sezvakamirira mapiritsi akoka, ndiende ndinorara paunoziva, kana wapedza unouya uchinditora. Ndobva apinda mukati. Aiti akagaragara anonokerwa wombondirasa kuti vari sei, atovatengera drink anovapa ipapo. Akaona munhu akutorutsa ndobva adzokera mukati. Achizodzoka mukoma KP ndofunga 45 minutes to 1 hour. Achizodzokera vanhu vakatongoona munhu akutomhanya kuti uye mundionere munhu ari panapa zvaita. Munhu atisandura maziso, maiso kupinzwa mukati kuti madhokuta ngaone munhu. Zvikanzi apachina munhu atofa, atopera. Apera kudaro mukoma KP ndobva kwanze munhu anofanira kuti atakurwe aitwe postmortem. Postmortem ichibva yaitwa vakaoneka kunzi amai vari kunzi vanga vane chirwere chemwoyo nematambudziko. Saka ndo chakangovarova nguva diki vachibva vaita zvavaita. Vanhu vakazvigamuchira chikonzero vanoti iwo hatizivi kunoshandiswa michina iyi nezvavanoita, ende zvakawanda. Munhu akafanana nemotokari ukaivhura ichinzi yaura maplugs, once wangoivhura chete mukati une zvakaona zvaunosangana nazvo izvozvo. So zvadaro mukoma KP pane madzimai akasarudzwa kunzi vari kuenda kunotora mutumbi, vanouyawo vakauisa pakati vachifamba. Vanhu ava vanga vasina polisi yekuti kune mota iya emapolisi aya ane mazita aya, vakashandisa motokari yavo. Chirori chakaenda ikoko chakanga chine madzimai anosvika kuma7 anga aripo, mutumbi uri pakati, vakakomba vachimba vari imomo. Ndobva vatora mutumbi uchibva wauya. Mutumbi uchibva wauya pachibva pazoita vakanzi ndo vanopinda mumba vanasahwira neveukama, vanopota vachisvika vachiona mutumbi kuti wakamira sei. Kusvikira panzi izvo pachazodiwa munhu kana munhu arara mumba kumusha ndada kugezeswa. Zvadaro mukoma KP pana amai vakanga varimo muchikwata chevanhu vakagara mumba. So mwana waamai vakafa pakanzi izvo vari kurara mumba, akati ndine zvandakanganwa nekuda kwemotokari ndichaenda kuti ndigodzoka. Achiri kumba akabva fonirwa nungomubatsiri zvikanzi makwanisi here kuzotora mai kuti vauye pamba. Zvikanzi zvikanzi mai vatuve pamba. Zvikanzi right, iwe uri kupi? Zvikanzi ndabuda ndiri kuenda kwandoshandira kubasa kune zvandiri. Ndodzokera kumanda zvikanzi ndoda kuti kana wadzokera mumba enda unotsvaga munhu ane simba, uti kuvanhu vese vari mumba imomo ngavabude panze. Muchibudisa vanhu vevo panze, mumba mune mutumbi mune chitunha amufaniri kugara musina vanhu vakuru. Muchipedza kuvabudisa ivavo mobva mati titsvagirewo vamwe vanhu vapindemo, vese vanga varimo ngavabude. Mwanasikana achibva adzokera achisvika achiudza vamwe vakuru vanga varipo zvikanzi nyaya iyi yakaoma, tinogona kungonzi pana patine vanhu vatapumha mumba mune mutumbi, vanhu vabviswa sei? Zvikanzi ndiri kunetseka. Zvikanzi hakuna mumwe munhu aripapo here anoita zvekunamata? Zvikanzi aripo. Zvikanzi itai kuti nditaure naye. Zvikanzi muda kuti munamata mumba umu, vanhu ngavambobuda panze. Parada kuti munamato kunze patsvagwa kuti chii chakaitika, saka vanhu imbobuda paitiwe munamato. Vanhu vachibva vabuda, vakuru pavakagara ava pakakozotsvagwa vamwe vanhu vakanzi dzokerai mumba. Ava vakazongonzwa kuti mumba mane chi nevane vamwe vanhu. Zvanga zvakuitwa nemumwe munhu asiri veukama wepamba anga angosarodzwa. Vachibva vadzoka, auyu pakadzokera mwana mukoma nayo achidzoka pamba nenyaya yekuti angatumwa nemubatsiri. Mubatsiri achibva uya ipapo akanzi iwe uya kuno. Ndobva uya vanhu vari panhamo mukoma.
zvikanzi izvo panapa dambudziko ripo nderekuti munhu uyu akafa, asi kufa kwaakaita akaroveswa nezvinhu. Aroveswa nezvinhu, munhu iyeye akaroveswa munhu nezvinhu, ane zvinhu zvaanogara nazvo, but uroyi hwaanoshandisa huri mudumbu. Zvauri mudumbu ane maconnections anoita nemwe mushonga waainawo iyo. Kana ane zvaaita pamunhu afa, ane zvinhu zvaanoisa kumunhu afa, but munhu asati aenda kunovigwa anotora futi mushonga uyoyo. Izvezvi mushonga iwowo wakanda kukofini. Kune kofini, pangave padhuze nekofini, mungave mukofini, but wakandwa padhuze nemutumbi, asi unozotorwa. Right. Ndokushanda kwawo. But patati vanhu ngavabude panze, ndaitira kuti munhu uyu zvaakanda ipapo haafani kuzvitora futi. Kana asina kuzvitora futi, Zimbabwe regai ndikuzivisei, vanhu vari pano kana pane anoziva kuti ane zvinhu zvake zviri pamufi uyu zvaanodura, ini ndichatora chinhu chichagara nacho kuti ararame. Pari kudiwa zvakare zvinhu zviri maari iye kuti zvigobuda, nokuti zvinoshanda zvese nezvinhu zviri panze. Anobuditsa sei izvo zviri mudumbu? Papa amai vakakanda mushonga uyu kuita senge munhu anopenga mukoma KB, kunorova dho vachinopinda mumba, vanhu zvikanzi teverai, vakutinda kuchichuna kusvika vachibatwa vachinzizokere panze, vabuda mudzimu. Inini wati zvinhu zvakuti rasi kunzwika, but vari kungoti ndiregei ndiende pamutumbi, zvikanzi ndomubatsire, hapana mudzimu wabuda. Amai ava varida kunotora zvinhu zviripo. Saka zvatakuita panapa ndezvekuti inini ndakuda imwe hama yaamai vakararama, kwete mwana asi kuti hama, tiende pakarara mutumbi. Ndobva vaenda pakarara mutumbi, zvikanzi sandurai mutumbi nesaidi, wasandura mutumbi, vashayiwa zvikanzizvo simudzai kofini muchiisa pasaidi, kunyisa pasaidi kudaiso mukoma KB, kuona pane chinhu chakasonwa cheblack chakasviba chine namo, zvikanzi torai chinhu ichi, zvikanzi aini nandibate, zvikanzi aiwa rega ndikupe mvura yaunogeza maoko, ageza maoko, zvikanzi chibata, chibva bata, chinhu chainzwika kufema mukoma KB, kana kuchibata maoko letso chinzwika kufema, zvikanzi right, chiise mukapu ine mvura, isai zimbe remoto, isai sauti imomo, zvikanzi right. Amai vanga vachida kupinda mumba vavai, chivarege vapindi, vakunzi rege wapinde mukoma KB, zvikanzi handichapindi, ndichapinda kunodii. Ndo pakataka kuvhurika vanhu kuti zviri kutaurwa ndezvechokwadi. Varipo paamai vamukoma KB vatanga kuti senge munhu akupenga, vatanga senge munhu akudonha pasi achiita sei, zvikanzizvo regai ndikuzivisei kana pane hama dzaamai ava, but amai ava kuma amai vakafa mutorwa vanga vasina kukama. Zvikanzi amai ava izvo zvinoda kubuditsa kwataita zvinhu izvo, vanofanira kubuditsa zvinhu zviri bavari. Amai vanoshanda nezvinhu zviri mudumba, ichi chiri panze ichi ndo chinotumwa chichinoita basa chichidzoka, asi mudumbu ndo mune injini yese. Saka zvatingagona kuita panapa ndezvekuti amai ava vanofanira kupiwa mushonga wekuchaya nekurutsa. Zvinhu zvinofanira kuuya nenzira yekutochaya kubuda panze kuti muone zvinhu izvi. Kana pasina kuitika izvozvo, Zimbabwe regai ndikuzivisei, mangwana munoungana futi mai kuzocherera mai ava. Asi kana mati amuri kuti vafe, ndinovadzorera chinhu ichi, ndovapa, but amusati mapera, muchapera nezvinhu izvi. Chandakabata izvi nechiri mudumbu mavo, but nekuda kubata kwandakaita chinhu izvi, amai ava vakutorwara, asi kurwara kwavo kuti vararame vanofanira kuti vabuditse chinhu chiri mudumbu umu, asi chinouya nenzira yekuchaya munhu wese akatarisa. Asi kana muchida kuti mimi vararame, ndokona kuvadzorera, tovadzorera here vanhu zvikanzi kudini? Vanhu vakati aiwa kudzorera, vamwe vanotoshevedzera kuti regai munhu afe nezvinhu zvake. Vanhu vaishevedzera kusvika vanhu vati sabhuku tine mamwe mashoko okuti kana zvinhu munhu akatadza sei, that's why kune majeri, vanhu vanoenda vachipika vachidzoka vachiita sei, titori vanhu vakauraya vanhu asi vatori munyika yemunhu vari kurarama. Mune zvamunogona kuita here zvokuti amai ava vasauraya futi vanhu mangwana, ivo zvakare kuti vasauraya vanhu mangwana zvinoreva kuti vanenge vari vapenyu. Saka ngavararame zviri pavari zvibve, kuchibva vazopiwa mushonga mukoma KB we20 liters yemvura yavange nayo, vachinzi garai apo, ndobva vanzi kana tiri kuda kana pane blanketi kana kuti tende, vanofanira kunge vachiita zvinhu zvavo vari patende iyoyo. Vakaita 3 hours mukoma KB, ma20 liters emvura 3 avakapedza vachimwa, vachinzi kusvikira mukoma KB kwauya chinhu chaita isusu takadzidza zvikoro zvekumusha, mablackboard dust aye, kune ane chitanda ekuti unokwanisa
kupukuta zvakanaka kozoita atenzi gadzirai masona kumba chiri chidhende chinenge chine staff mukati ndo zvosvaka chikaita barikati kadiki ikako mukoma KB ndo kakabuda ikoko but ivo vega ndo vakashivedzera vanoita zvikanzi izvo zvamanga muchida zvauya vanhu kunotesa zvikanzi izvi zvikanzi right zvikanzi endai munotenga tsono chibva dzatengwa zvikanzi imi mimoga bayai chinhu chenyu chichibva chabatwa but nguva vakapedza kubaya mukoma KB ivo vachibva kuti tese ndibva kuti ziku rara vakadaro vanhu vakati kuwai nguva yamati vabaye chinhu ichi ivo vabva vadonha varara zvikanzi aiwa zviri pavari zviripo zvanga vachishandisa ndo zvakupa because patori nemhepo inoshanda mai ava yavanopfeka kana vakuenda havaziriwo nguva yavanofamba vakuenda kuzvinhu izvo vane mhepo inovapfeka yekuti kunyange vakakuona imi makauya kwamuri vanotokuroyai havana basa kuti muri apa mhepo papinike ishanda inenge yakavapfeka ndo yaanenge ishanda nayo ndo yaenda varege varipo temtem vachamuka temtem mukoma KB ndiye pepo vanhu vari parufu zvose zviri kuitika zvemukoma KB munhu akabva avirira kuvigwa paitika zvinhu izvi vapedza kudaro kwakuchibvunza vanhu kuti naimi kundiri kupi chichaitika ndobva vanzi anoendai munorara mumba vanhu kwakuenda kunoviga munhu vachidzoka ipapo murume waamai ava mukoma KB akatanga kuti ari parufu amai vachibva pano parufu ngavaende kumusha kwavo handisi kuda kuona kumba kwangu masabhuku nevamwe zvikanzi aiwa tiri parufu rwevamwe vanhu iwewe kana uda kuita zvinhu izvozvo kana une umbo wenyaya dzese shevedza hama dzemukadzi dzako wodzigarisa pasi nokuti ukadzinga mukadzi achibva pano parufu achingoti pote paseri pechikomo apa obva afa ozonongo akafa uchati ndione mhosva saka akashevedza hama dzemukadzi asi ndazosokuti musi weSaturday ndo pachanga pakaungana hama dzacho ende sabhuku anzi achadaniwa nehama dzemukadzi akafa dzanzi chadaniwa ipapo kuti dzipupure kuti murume uyu sei achiti mukadzi wake ngadzokere vanga vasina ukama amai ava vekubatwa nechinhu chavo neamai ava vekufa vaperekedza murwere vanga vasina ukama ende amai vafa ava mwana wowo wokupedzesera ari kuma 3 years akatogamuchirwa sanyamukuta naamai ava akafa amai vakafa vakagamuchirwa kuti anyamukuta naamai ava vane chinhu chakabukuruwe ava zvakaoma ibhindura pakaipa 19 minutes past 11 pakaipa panapa inyaya yaitika 2 days dzapera munzvimbo inonzi Hopley zone 5 kunonzi kumutsobvu kwandiri kutaura mukoma KB mazaende kupi pamahambo pekumbonetsa matsotsi apo pekuti motokari dzinenge dzichimbotorerwa zvino mukati ipo paya pamasteps ikuti uzende kumasteps iarea yemasteps iyayi asi panonzi pamutsobvu nyaya yaitika kundeye kudai mazuva 2-3 adarika pane vanhu vaitomwa doro ravo kamakadoro kanenge kari mukakenda ringati kakene ringangoti kadoro kanenge kari mukachigubhu kadiki vachimwa doro iroro vange vari 3 vari 3 kudaro panga pane mufana wechidiki anga aripo kozoite mwari kuma 40 years kozoite mwari kuma 60 years vachimwa doro vari 3 vamwa kudaro wechidiki yakabvanzi vanebva pano ndovadzingwa adzingwa achibvarwa pasi arova pasi iye achibva ati chichamboita kuti inini ndidzingwe mufana wechidiki kuvarume ava but asi mufana muchidiki munhu mukuru asi kuvanhu mudiki pamakore ndobva aenda angotenderera 4-5 minutes ndobva adzoka akanzi vanhu vaiva mumba ari kunopinda mumba ari kuona varume vatori busy murume nemukadzi vari varume vese ndobva amanya ndobva ashedza vanhu ndobva vauya bwerani kuno tamangani vanhu yekumakuta kumanya uko vanhu vachinopinda kudeso kunoona gombe rakasvika batai vanhu ndobva vabatwa vachiri ipapo mukoma KB munhu anga ari mukadzi ndeuyu mudhara ari kuma 60 years anga ari murume ndeuyu anga ari wechidiki uyu manje aitwa mukadzi ndiani mukadzi kumba uyu anga ari murume haana mukadzi uyoyo achibva tosvika ipapo kanzi aini baba vachatovari akuramba murume wake khabozi pamautopiwawo chirwere asi ndine mashoko andakanzwa ekuti muchinda uyu wokubata mudhara uyu mudhara vanga vanyaya yakudhakwa
havasi kunzwisa kuti muzara anga abvuma here kana kuti nyaya yekudhakwa nokuti pane makunga zvakare ekuti munhu uyu ane tsika yekutengera vafana mazepe achivaita futi zvinhu izvi ndobva vabatwa mudhara ava vekuitwa mudzimai ndobva vaendeswa pane imwe kiriniki iri kumbari panonzi vaEdith clinic kuti vanotariswa kuti zvakamira sei, havana kukanganisika here kana uriri wavapiwa. Uyu muchinda uyu anova ndiwo baba ari mumaoko emapurisa, kutaura kuno vachobatwa ari mumaoko emapurisa. Vanhu vandiri kutaura zvinhu zvakaitika zone 5 Hopley Harare Mutsofu. Hapana here vamwe vechidiki vati vabuda vachitaura kuti takambunyikidzwa nemurume uyu? Pari zvinhu zvavasati vabuda pati makunga ekuti ndo hunhu hwake ane kutenga kwanoita mazepe nevanhu pamiriro kuti paonekwe anoti ega neniwo ndakaita izvi. Kazhinji ndo zvinoda nyaya idzi. Pamba kuti panzvimbo yavaitandarira ndepani? Ndepamwe munhu pavaimwira doro, vainwa doro ipapo sapa pasina vanhu vakawanda. Iyi ndeyani yavakapiwa? Aizi yavo ndiye pamba ipapo vanhu vakatorivara zvavo kuti vanhu ava vakapiwa imba ere kuti vakangopinda? havana kupiwa imba, vakapinda vakagiti crash. Aiwa sabaka. Baba Isabel. Baba ava vachibvunzwa vari kuti vakawirirana nemurume uyu here kana kuti vakambunyikidzwa? Vatoti kwanza handisi kuziva kuti chichaitika kuti baba vangu vakadhakwa, asi uyu vanhu vanomuti aiwa uyu tomuziva ndo unhu wake but takati sina chinobatika chakafanana nechichi. Zimbabwe munoti kudiniko? Pane chekubhindura icho chamanzwa pamwe chete nechekuhopley zone 6 zone 5 Mutsubvu 0713938538 kune vese vari studio tinenge tisingaone zvi. Ya ndizvo zviri kutonaya mvura izvo zvichida kuti kutorima. Aiwa tinotenda. Makadiko kule muzukuru wasekuru ndiri bhokuru kusiwaitwa ndikaubata icho chewakaita makuna hanzvadzi nehanzvadzi vaifara vose vachizopanana chirwerawo. Alright, kariba. Nyaya yemakuna imhosva yekwamambo. Ende mukadziwo tete wakatogona kutozvuraya wakazvitonga ega bhozi hapana zvibatsira zviiti wakatogona kutofa kana hanzvadzi yacho anofanira kutoteerawo hanzvadzi yake futi. Hatiteere zvinhu zvakadaro munyika yedu yeZimbabwe yakasununguka kudai. Ya pakaipa so ende mukadziwo haangagare nemurume akadai, anogara naye achidini? Ngarambe murume. Hapana kutosiya zvikadaro siya benziro takura vanako unogara zvake. Hazvibatsiri makuna. Zvakaoma Alec Gwe. Uyo. Icho chinogona kuti iwo pachawo nemurume wake pamwe vanoshereketa hwakaita kana wasina vari kushereketiwo nevamwe saka pakuda mubatsiri. Pada mubatsiri anogona basa kuti sei kuchipatara hazvisi kubatsirikana, saka wai chiwanhu here zvobatsirwa. Ndopandikuudza kuti nyaya yehuroyi iya ndodzokorora kuti huroyi huriko bhozhongora nakanyemba. Ya regai katinzwe kuti vanogona kubatsira vangabatsira here amai ava vekuchakari, kana vakakwanisa kubatsira tinozovatenda pano paNational FM. Nengovabatsire sezvo vataura kuti havana kana chowiri pakuda vanhu vanongore nemoyo wetsitsi. Tinotenda Alec Gwe. Ndimbomutsa Rimoni Nyere naSefabulous naDibayo famba zvakanaka naMufaruyo na uyu anonzi Ragamini Makono amukasei urumitiwe zvakanaka. Tinotenda waita basa Alec Gweja pa Kenbon Hanzi kuri kunaya. Yes. Mukoma KB zivisai vatiri kuti vakaenda pa WhatsApp channel yedu izvezvi amai vayo vakuonekwa vekuchakari vaya vari kubuda mapundu anozobuda zvipuka zvinoita sei. Mukaenda ipapo munotovaona izvezvi, asi ndofunga ndichange ndinavo musi weFriday. Tikakwanisa nekuda kwenguva dzedu nhasi hazvichabvumi mangwana patinongotanga chetovabata amai ava tinzwe kuti zvakatanga sei. Kana varipo vanogona kubatsira pari zvino batai bhozhongora anokuitai kuti musvike kuti mutaure naamai ava. Right, tinotenda. Regai titore mumweka paronhare timbonzwa kuti kubudikidza dzamatsudzuro dzibaba Isabel tingabatsirikana sei. Nhare dzacho hameno dziri kunonoka kukonekta, asi pane mumwe paronhare. Halo Zimbabwe. Halo. Zviri sei? Mushe. Ndiani wangu uyu? Hello. Tiri kutaura nani? Hello.
ona manje 10 weki na Bozho zvanyanya kuno kwa Chireya chiripo futi semu ne icho chepa Hopley pa zoni 5. Hanzi kuno kwa Chireya iri kubabaisa byo. Chireya iri kufuti ku South Park. Ku South Park Kudozina ku Hopley South Park ikoko. Yes, hanzi Kanyemba na Bozho kuno kwa Chireya zvanyanya chiripo futi semu neche icho chepa Hopley pa zoni 5. Zviri kutoitika nzvimbo dzakawanda baba Isabel. Right? Baba Isabel. Icho kwa namba dzangu muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025. Aiwa mkoma kebirigani kuti wamukasiko zenyu maibanda vakabada chimutani pa DZ station ni mwana wa mwana sika na ipapo ndisika kangano mdara broadband kudiwa kure chimuta bata pamwe chete na shidira kuti banda Obet banda aripo paziku mai banda varipo paziku pamwe chete nano shedzera kuti mai prayer kana kuti su Pastor Japi Cecilia banda Elias Armando tendai ndapota Musa Bipa sa bosi Mofela Chineke po Rikiti voduma na Mai Jafari bepa East View phase 2 nezuro. Mai Jafari kumbi utoropa umu akopa ngachimboona window shopping unundudzira Bozho ngora kuti chimuti nengenda kachiti kuchibata Mai Jafari bepa